Sasa ndo nonge ndiri rongi. Kwa hozi rongi hiri? Sha, munu shaya begi ragi na asia. Wasi ngone kwa ndo nene begi. Unu mwishiti makisa. Maya, maya. Iyo, zwe kuna nza begi. Inu zwe kuna nza begi andizi. Ina ya aso, ndaka oda sili riri ya sha. Waisi ya? Oda. Ina ya aso mfeso wangu. Waisi. Unga oda chini chaka sakare? Ah, iyo begi rira rasi na sakara. Ah, iyo begi rangara kasakara manire. Nera kasakara kasia. Wangu. Nera kasakara kasia. Nae. I'm going to go to the house. Wow, if I'm about to join Chinese or life, Nini? We are up, I'll put you on your Ramuzo. I'll tell you. Sha, it's good to tell a fair, change it, Jinmo, you is. Tongo with the Muripo means you is. A bang, wait to motor. My own up and a boom, yeah? Mira, look at her and yay. Yes, you. And who's go? My eyes are easy. Wow. Sha, and Jim, who are you? They are to come in anymore. I hope I just hang up a mere sorrow. Yang tu saya cakap tu. Ah, tengok dua ini semua orang begitu. Tak tu siapa Zara begitu ni si. Kunci. Tak tu Zara sih ni semua. Kau semua ni bye bye. Mana baju ni? Ayo boleh. Tolong. Tak tu siapa Zara begitu ni si. Kunci. After my time, you know, more than 18 years, I was known to do more church on the hand. But we're busy with it and we don't need to have any care. Tinashe. Nasuna patula kutinti kutore nyaya yese na mira ya kaita. Saka wanti nguliswama la kutinitika. So, please just take a walk. Tinashe mwanangu. Ani nyenye ndoda kuputi ndikutsana ngorere. Ndoda kuti uzwe chokwadi chirepo. Andito. Chaka chimbondinetsa nguva yekuti tosvita seko ndokudza sei asinda tigentore mukana munoni. Ndikutsana ngorere because iwe ndoda kuti zvinhu zvako zvikufambire zvakanaka zvese zvauri kuronga kuda kuita zvese zveite sei. Zviite zvakanaka kwauruda kuenda Mwari vakutungamire zvese zvifambe zvakanaka. Tapedza kutsanango zvada kuti ndese ndikutsanangurira. Ndakanga ndakaroorwa kuchivhu nenzi Josephat Munemu. Saka ndakagarako for 3 years. Asi chakanyanya kunetsa ipapapa yenge iri nyaya yembereko. Zvaita saizvozvo unongoziva pakadaro kuti munhu akaroora vanhu vanotarisira kuti anga ane mwana within a short space of time. Asi akamboti gare garei hama dzikatanga kutaura zvanga zvakaoma zvakandiremera zvokuti ndakaonda nestress. Ndakanetsekana ndikambozama kudii but ini semunhu anga kukura achingonamata mama wengu ndiudza kuti zvese zvanetsa kuna Mwari zvese zvanetsa kuna Mwari saka ndaingonamata ndichiti pamwe zvichaita asi zvakadini zvakaramba zvaramba saizvozvo hama dzakapindirawo vakati ii unochengetere munhu asina chi asina mwana muno mumusha wokungopasadza chete saka iye akambozama kushinga
Asa pressure yakazonyanya. Tubvazongoona zvishoshota, hapana chandinga chingetere munhu asina chi. Asina mwana munhu andakabvisira mari. Mari yangu hapana zvairi kushanda, ndingangochengeta munhu andingapesa dzachete. Saka ndakazongodzingwa hama dzake naiye vakandidzinga mumusha ndikadzoka zvaungumba. Ndadzoka kumana kagara. Shamwari yangu ndakadzidza naye. Takura chitanga chese tikadzidza chese. Saka ndamusanangurira nyaya yangu. Ndikandita vangwadi kuna dokta mwana uchitransfera. Saka ndakaona iri idea yakanaka. So Sama ndona uchitransfera. Chimbomira mpedzi kutaura mwanangu. Chiri kusanangurira. Saka ndaenda uchitransfera. Ndakaona dokta mwana. Sakajadaro after 2 weeks. Miranda Rera sister and Gumkata. We man, and in South Africa. Second again, I'm back working to Notaram Kaka Bangawi. As a snitch, I wonder under Gumshikras. Sakananda would soak. Nanda would soak. You pandagans of Manochima, my dad, and you pandagamu. No woman of my dad. The one who matter. Do you want to go home? Come on. But after that, I got to eat research. This is your teacher. I'm a local cooking. I got from Bassi. So. Ndakazonotro ni mama vako vanga vari mentally challenged. Vepinga. Ndosva zviri kutaura mwanangu. Oh, saka ndimune benzi. Mwanangu ndakakunonga kumarara asi ndinokuda. Ndakunonga kudaro ndibva ndaine yokumba. And I'll change it. Same one along. Not a good. Marareku, it's a good thing. Chiba, you could throw the panama at it. Ndakazama kuita research. Research ndakaita ndangonzwa kuti zvine mama vako. She was vanga vari mentally challenged. So why being? Mwana wangu ndakudaro. Nati mama vako she was mentally challenged. Munhu akatobatwawo chibharo. Saka vakusununguka vabva vanokanda kumara. Ndopandaka kunhonga weni. Same as a teacher, but there's a mommy register. You can let a window and do it on my papers and go to my daughter as a guard. When I want to take again, because the chocolate was not only teaching Shachuna Shanga Shukun needs an answer. You shall go to Tishagana, Cassandra told her to put into good the chocolate. Commissioner knows that go get a see? She got Pamba Shagana. I'm not sure what I'm doing.
Imimi chitonyure boys makatura, makandipa kebla, makaba. Aye, but as you see. You were supposed to tell me kuti beg iri ndirani muridzwaro. Kuti zvikuita sei? Ndigoziya kwandinotengesera zve beg. Saka inini mhosva yangu? Imhosva yani? Ah. Imhosva yani. Saka inini chirana nos. Saka mukuti imimi ndimuda kubenefit andini. Ah. Tese tino benefit. Saka tese ngatichiti ilusi. Inini mari ye beg ye. Iwo ndivai mazai. Kuvarana nemazai. Ah. Tangoti flat. Ah, all right, Pfumbu, all right. Chiwani mani mwani madiri. Aye. Ndicharamba. Iwo unoziya mushe. Sana vitora tora zvinhu zvinhu. Ah, usikundiziya. Ah, undizichamba. Iwe, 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 iwe. Chibvato bva pano apa. Ah. Andi dzini newe futi bva pano. Ah, zvikoni. Famba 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 inga ndi fat. Ah, ndi dzini newe futi andi kuona pano. Shall you tell? Da kamboti, why you do me like that? Why you do me like that? I was in there. But you I start you to color. I need everything, everything, yeah. Everything I could. And I thought I thought we want some page, yeah. The end and it's okay. The end and the end and it's okay. The end and it's okay. The end and the end and it's okay. One day when you caught up in the moment, which is even.